Inini ndinonzi Mai Ivy Muvezwa. Ndine dambudziko rangu rokuti ndoda kudyiwa nemurume wangu, asi dambudziko rakatanga 2010 muna November. Ndakatanga kuti pandaita bonde ndaitanga kubhidha. Murume wangu achitora zvipfeko zvangu zvemukati kana zvemubedroom achienda nazvo kune vamwe varoyi yake. Saka zvadaro ndakazotanga kuonda nokurwara. Ndikabva ndazonzi nevamwe endo kuGuruve. Ndaenda ikoko ndopandakasvika ndoona murume uyu akabuda nemumwe mukadzi wepa next door. Saka ndadzoka ndikamudza kuti baba. Ndadzoka ndikamudza kuti baba kana ndaenda kundabata imimi akabva wada kuramba. Mangwana acho takazoenda tese. Saka tiri mugirazi imomo murume wangu akazongodona uroyi hwake hwakabuda. Saka vakapiwa mukaka zvakaramba kuti atakazodzingwa paitakabva. Tadaro futi tadzokera kumba. Ndakazoenda futi kumacheke kune rimwe girazi ndichingorwara chete. Nofunga ndakafamba magirazi matatu pasina chaishanduka. Saka zvadaro ndakazopesa apa ndakazongogara ndakurwara ndichiita maronde pabonde ndichibvunza murume kuti kwezvi zviri kubva kupi. Murume aingoti amenu. Kusvika zvinezvi ndakunyatsoziva kuti murume wangu ndiye ari kuita sei. Pamba tinoona zvinhu, ndinorumwa nezvinhu zvandisingaoni. Zvimabhatafurayi izvi zvakangowanda. Murume anocherera mushonga pasi pemango. Maamburera akanditengera anga akaisa mushonga futi. Asi chiri kunetsa manje haasi kunyatsotsanangura chaizvo ari kuramba kuburitsa zvinhu zvake. Kutsanangura kuti ndinoenda kwakati tinoenda kwakati ari kutsanangura. But tiri kumuti chiburitsa zvaunoshandisa ari kuramba. Uyu anozviti musatanist. But musatanist wacho tiri kuti handiti vamwe vanopiwa mabhengo, vamwe vanopiwa maringi. Iwewo wakapiwei? Iye ari kutirambira achiti inini zvinhu zvingozviona usiku. Asi masatanist byake vanoyana zvinhu masikati machena. Ipapa ari kungondikandira zvinhu zvokuti ndiri kungogara ndakarara ndiri kurwara. Ari kundikandira zvinhu mumazino. Zvii zvamukandwa mazino? Akandibvisa mazino ese akabvisa akanangana. Saka mavakabvisa mazino muye kumusoro nekuzasi ndokwavanonochera zvinobatana nokumusoro kuzvoti isaidi rangu rese nemumhuno mese mundakatobayiwa. Vanozviisa sei zvamukutaura? Vanoisa usiku ndakarara. Vanogona kundinga 4 times ndakarara. Zvekutoite zvinezvi ndakuziva kuti 3 o'clock dzakakwana ndinotenge ndakagara nditya kuti vanondikanda futi. Makaroorana gore ripi amai nababa? 1998. Mune vana vangani? Mune vana 3. Wokutanga wacho wokutanga wacho ndiwa 90, wechipiri ndiwa 92, wechitatu ndiwa 2001. Takaroorana 88. Tikazondera mwana wedu. Saka muri kuti baba vari kukuroora here? Vari kundiroya. Baba munoti kudii nezvekutaurwa namai izvi? Inini ndinonzidudza Ngwarati. Ndichitaura chokwadi pada dambudziko iri. Inini ndiri kuroya mudzimai wangu. Muroya mudzimai wenyu? Nokuda kwokuti inini pakutanga ndichitanga uroyi hwesatanism ndanga ndisingazive. Pane mukadzi ainogara pa next door pedu ane murume wake. Pane vakadzi vandinofamba navo. Pane mukadzi akauraya mwana wake. Azouya muno muZimbabwe ndo kwatikazokokwawo kuti handei kupi handei kunyama. Ndakangodyawo steki. Mai ava vakatumira chikafu nguva yezinophobia, vakatumira chikafu nemari kuSouth Africa. Saka mari chikafu chinji ndo changa chine mushonga wekuti mwana uyu akazoita mherero zokuti akazoenda kumvura achinotamba kumvura achinobata hove sevanhu vaiita zvemaneti. Saka ndobva kwaita masaisai ndokubva abatwa neneti akabva afira mvura. Saka zvadaro afa. Akawigirwa South Africa. Akawigirwa muno muZimbabwe. Angana usiku ndokubva taenda ikoko takaenda norusero usiku. Tasvika kuye kushandisa mushonga bhokisi nokubuda ndokubva
nyama ndobva yaiswa panze mumwe nomumwe tanga takawanda mumwe nomumwe nomumwe takatora nyama achidya kureva kuti makavhura guva iwe akafamba nyama imamshicheka nebanga hapana kucheka kungobvubvudzana zvezvo kuita kunge makunguo magondo kungotora saiwo nyama ikunakira panyama muti nyama ichanewo hapana favorite chaicho asi kungodyawo nyama iwe yavo yakunakira njachaniyo steki inenge isina kunyatsonikira isina mabhonzo isina kushata